of the distraction pandisesa saka dangerous balance bata mangoma chipinde totore chibanzi zvinhu zvikaoma ndoshaura mangoma ndovatipa bafeya saka kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga 2020 ndavaura nengoma muchanditarara muri pazvikona vanondivenga meno mukapona patanhire kutega hati mashona zveupenyu ndaziva zvakaoma tinongoshanda kunyange zvichirema misadzi pamatama ichatooma ziya rinobuda kusvika pakuoma saka kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga chipo changu inini kungoimba mafadzi angu mangoma muchitamba vamwe vacho makarohwa nemhamba vamwe vacho makarohwa nechamba saka top of the dis miya top of the dis chiva chipe kuti vanhu vasasasoshit danzari babylon bodom case on the distraction pandisesha saka kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga 2020 ndavaura nengoma muchanditarara muri pazvikona vanondivenga meno mukapona patanhire kutega hati mashona zveupenyu ndaziva zvakaoma tinongoshanda kunyange zvichirema misadzi pamatama ichatooma ziya rinobuda kusvika pakuoma saka kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga saka kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga kuimba kubasa andimire kushanda kunyange zvakaoma mari ndinoitsvaga